maybe a 5%. Tell us that song from Maskiri. Good stuff. Good stuff. I like this sort of jam. Check your time, and that was at 10:15. Tinga yako. Check this jam. Yeah. Alright, Reza. Take this one. Made a Mombeshora light to light. Tiri class DJ who side. DJ tripan di chakura chaku. Rora. Made a Mombeshora light to light. DJ garo funga kuki side. Maka famusa ti ma di ti cha chishona. Rangarida secondary kuch koro van mangwari aingar maksena chazat mamunan class med mukabuya med manyowan complexion yacho kani iwe vari vetani vakati good morning man and not the med Mombeshora vakati ndini ticha wenyu chaku zitse shona ndoba ndavatarisa ivo vakandi wona ndoba vagara pa desk vasinonya tsogara zvakanaka ndoba ndasimuka kwende koko ndikati med makanaka vakanchasa neziso vakati endo kangwari so achindi Kuza munzeve kuti takuzokisa zvairora namborara tichigaya hora mangwana ndakakurumidza kuenda kuchikoro nebopo ndainyora ndikati regai ndinotsvaka zvangu made Mombeshora ndakanzwa noise ku staff room vanhu vachiita kunge school choir vanhu vachichema made Mombeshora vashaya made Mombeshora makaita accident nekombirede driver akafurayabi zvinoitere Made a Mombeshora light, Ndakapanika ndakamanyira kumarobots ndakasvika madam Mombeshora vakakombwa ndakatanga kugopa yari yanga iri makumbo mavo yakazara neropa maambulance nemapurisa zvakatanga kupopa manesa akapfeka magloves akatanga kuvabvisa hembe vanhu vachitiza vachiti zviri kutyisa ndakambofunga kunwa poison ndakabatwa nemapurisa ndikati madam Mombeshora vatozofa 1000 kuzvo ndikati dai ko zvinezvi ndinavo vari vangu ndichivatadza kumanga mabhuku ndichiswera ndinavo ndichivavhisitira kustaff room ndichivharirana navo ndichivaruma muhuro mavo ndichinakidzwa navo made Mombeshora ndiri kutenga maruva ndiri kuuya nawo kuzoaisa paguva pamwe muchazoita ticha wangu weshona rimwe zuva mozondidzidzisa mupanda zvana muva muvi muva Oh yeah, some of the greatest jams in time are made right there in Chimembe.